Chichi. Now, welcome to a segment we call Soul Food. It means exactly that, food for the soul. And with me in the studio, I've got Bishop Musa Kamisola, City Gates Ministries. Good morning to you, Bishop. Good morning, Queen of the Weekend. How are you doing? I am lovely. How are you doing? I'm going to floor. Yes, I'm a floor. Nice and easy. Nice and easy. I'd say Lewandowski. Lois doing all right. She's doing all right. Wonderful, wonderful. So, right, Bishop. For weeks now, we've been talking about fixing marriages. We have been talking about. Side note. Yes. So now we are back fixing marriages, and we are on a high note. We are talking about finding each other again. After everything. So in other words, yes, it simply means that you found each other, then along the way, you lost each other. Something happened and you lost each other. And now, you are now on a quest to find each other again. So I think, you need to find each other again. So that unonzwisisa kuti shuwa makarasana. Okay. Ndinozotaura kuti marriage yakafanana nejourney. Asi haisi journey yemutara bedzi. Munogona kuzombopinda futi nemusango. Okay. But musango zvamakanakiira mune zvinhu zvinoyevedza. Mune matohwe, mune matamba. Mwanogona kumira achiyeverwa nechimwe chinhu. Yes. Umwe agofamba. Unozocheuka ugona ko zvanenge ndandega. Waona pashaya adaira nyaya yako. Izvozvo zvinokuratidzai kuti marasana. Right. So chekutanga chaunofanira kuona chinokupa kuti uzive kuti marasana ndechekuti the moment yaunotanga kuona mistakes emumwe wako continually, kuti pese pari kuitika a conversation, you find out that there is something wrong they are talking or they are saying, or they are always doing things wrong. Right? Ziva kuti marasana akusi kuti munhu iye ari kuita zvinhu zviri wrong. Okay. The Bible says the love covers a multitude of sins, which means agara anga akadaro, but panga paine chinhu chinonzi love chaikava rubbish yese iyoyo zvaita kuti usaone mistakes iwayo. Ukaona wako maona sterek often chiziva kuti the cover was removed. Saka marasana. Okay. Right. Ukaona uchiva annoyed neumwe wako, ziva kuti cover yechinhu chinonzi love yabva. Don't try and fix the issues. Try and look for the cover first. But where did it go? Yes. So in other words, we offend each other in marriage. The reason why God gave us the gift or the grace of love is so that chigumbeze ichocho chinotibatsira kusoftena nyaya dzakaoma. Ukaona wakuti mataura nyaya mukatosvika pa conclusion mukadonzerana gumbezi mukarara uchinzwa kuti uchiinayo marasana. Because kunyange yakaoma sei, love should be always be there to cover that sin. Chinokuitai kuti muzive kuti marasana, the moment yaunotanga kuona need yekuviga mari, kaona wakunzwa kuti mari yandinayo ngaisazikanwa kuti ndinayo, ziva kuti your marriage is on the deathbed. Makarasana. Nemaka yei nekuti pakutanga my celebrate ma achievements mese. Why you could not wait to share with your partner, this is what I have achieved. This is what I have. Saka now kana wakuti ukaachieve something opukuta muromo oti andina chandaja. Ziva kuti pana akasara musango. Oh wow. Because kazhinji mukasanyatso gona kutsvakana zvakanaka. Mumwe nomumwe anoguma ati tinoonana kumberi. Ini zvinongo ndichiziva nzira yekumba. Tononosangana ikoko. Pada unonosvika mumwe wako asati atosvika. Vanhu vagoti kwaari kupugoda mheno kwaasaro.
right? Ukaona usingachakwanisi kuudza vanhu kuti mumwe wako ari sei, ziva kuti marasana. Have you ever asked kuti pamukuru wari sei? Amene variko? Yes. Variko ndikuti chii? Variko. Ukaona wako usvika pakuudza vamwe kuti munhu wako ariko, zviri kureva kuti makarasana. So I can go on and on and on to show you that you need to find each other. So most of the times when these things happen, vazhinji vedu tinotanga kuwana solution. Number one solution iyo ndiye kureplace munhu iyeye. I want you to know that it's possible, but that's not the best solution. If you replace that person, you'll discover that what happened with this person will also happen with a new person, and you may need to replace them again. Saka ucharamba uri munhu anenge achingo replace vanhu. Inenge ya a pattern. Alright. Saka these are things that you must stand and find. Right. Mumwe ari kuti saka bishop, love yacho ndoidzosa sei. Right. Love unofanira kuzviziva kuti haasi ma feelings. Because papa panataura nyaya kuti love covers a multitude of sins. Wanyatsotsvaga ma feelings ako ukaona zvandisina. Love has my feelings. I will always repeat this. Love is decision. Azvishamise pamwe if anotombonzwa kusada kuuya kubasa. Unyatsomuka unyatsonzwa panapa ini ndoda kurara ini. Ini ndakaneta ini. Ini I'm not well. Ini I just need to be alone. But then akafunga decision yaakaita kuti akati anoda kushanda. Decision iyo inomutsa mumagumbezi. Haisi feeling. Haanzwa kuti I want to work. Anongonzwa kuti you don't decide when to show up. Yes. You make the choice. Yeah. You made, this is the choice you made. So unotevera decision, which means love is a decision that you make with, okay, this is my husband. Uyu ndo wangu oyinini. Zimbabwe yose ino uyu ndiye akanzi ndo wangu. Saka ndinoshanda iyeyu. Uyu ndinomuda uyu. Saka itotori decision. Saka now kana pakazoita ma conflicts because of the decision. Unozvimanikidza kumadiscussa naye. Unozvimanikidza kuti nyaya iyi inzi yapera. Why? Wakamira pasarudzo yekuti marriage ino must work. Dambudziko redu ndrekuti we are takapinda ma marriages tichifira. So now we are indecisive because my feelings edu hapo. Dzimwe nguva aripo, dzimwe nguva anoenda. Saka hatisi kuzoti tiri kuda kuva mwere. Hatisi kuzoti toda kuenda here. Ausarambozvona here kuti kune munhu kuti anotaura newe kuti ndoda kubuda marriage muno. But I don't know kuti ndokubuda sei. Agokuudza nyaya agokuremera so. Ukonyatsoona kuti patishuwa anofanira kubuda. Uyu unofa. Achoti mukandisiya inini munomuka inini ndo fine. Yes. Kusvika ma strategize naye chibuda so chita so. Unomona ariko marriage ko. Uyu wakazoita sekuti imi zvinombonetsa izvi. Ava ndakazona vanenge vambochinja mazuva ano. But why chema msuno? Machemera waita ka. Munhu iye musamutedzere. Kumarawi tinoti wapatupisa 1000. Kana tichiti wapatupisa 1000 tiri kuudzana kuti moto uri paganda hauudzanwi. Kuti uri kutsva moto uyu. Aiwa tinongokuona nekudauka. Toziva kuti waita sei? Watsva. Mukaona vanhu vanouya kuzotsvaka ma-advices ekuti vanobuda sei, havasi kuda kubuda. Havana kupinda mumarriage nedecision. Vakapinda nemafeelings. Saka apa vasvotwa. Saka vari kufunga kuti havachada. Ndosaka vachibvunza iwe. Because havashuwa kuti havachada here, vari kuda here. Zvokuti ukavateedzera dzimwe nguva unoguma iwo munhu akaipa. Uzoona aisa ake pastatus kuti hakuna kana benzi rinotiparadzanisa newe. Anenge kutaura nini because iwo ndonongokamupa advice yekuti anokuda sei. So most people havazive kuti a relationship or a marriage is a decision that you make, not my feelings. Feelings may go, feelings may come. My feelings anotibatsira kuti zvive easy, kuti basa rifambe zvakanaka. My feelings akangofanana ne-anointing. Inoita kuti kushumira kuve easy. Akangofanana ne-grease rinoita kuti bhara ritenderere zvakanaka.
but dzimwe nguva bhara rikashayiwa oil rinofamba uchiti tswi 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 but riri kuenda chete. Ndo zvinofanira zvakaita marriage izvozvo. So now, how do you find each other? Kana mafamba marriage, usarambe wakatakura selfishness. Make peace with yourself. Kuti munhu wangu pamakore atagara 7. Nyaya dzakati dzakachinja, dzakati hadzina, dzakati dzikachinja, dzakati dzikashandukawo, dzakati zviri nani, dzakati hadzina. Saka ma-areas aya munhu wangu ane problem. Saka ndofunga paipe pavhesi yainzi achatsvagirwa mubatsiri akamukwanira. Ndofunga ndo area dzanga achinida kubatsirwa idzi. Instead yekuti urwe naye nekuda kwaidzodzo, wakuchisupport. Muri kuziva here kuti vaenzi vakambouya pamba paAbhurahama. Sara akaramba ari mumba. Baba ndo vakamuka vakanogashira vaenzi. Vakatorana nevakomana vakanovhuya mombe. Vakabikira vaenzi chikafu vakavapa. Apedza Mwari akabvunza kuti, where is your wife, sir? Zvakanzi ari mumba. Zvakanzi okay, next year this time, according to the time of life, I'll come back and she will have a son. Kufunga kwako chakaita kuti Abraham akasike kumhanya kunobika chi. Aizviziva kuti Sara hamuki. Kana matona adai. Saka dai wanga uriwe manje. Imagine kuti zvikunzi pakati pevatatu apa. Mumwe wacho aiva Mwari. Ndofunga ndoponyasisa nhunha dzako. Ndo zvamuri kuona zvandinosangana nazvo pamusha uno. Anabuda. Abraham wakadoziva kuti munhu wangu haadaro. Tiri kuda mwana tese. Ndikaita basa rekukomplaina pano, Jehovha vachapedzisa vaakansela. Vachangotisira kuti yana nai gadzirisa nai ita isese. Zviri nani tiite chinhu chinoita kuti Mwari vasiye ropafadzo pano. Lese vakazoenjoya munana unonzi Isaac. But vari baba vapemira vakakavhira amai. Nemhaka yei anga akuzivana nemunhu wake. Sei muchiri kunetsarana ma-weaknesses emumwe wako 30 years after you got married? It means uri kunzwa kurwadziwa naye, hauna love naye. Uri kuti anojaira. Timujairo tanopenge. Ngachinje zvinhu zvake izvi. Are you getting it? Yes. So the reason why you don't want to become like Abraham and Sarah, it is because unonzwa kunge wajairirwa. Vanhu havadi kujairirwa mumarriages. Rega ndikuudze manje. Munhu wauye naye paside, munhu aenda kubasa kana munhu wasiya kumba. Ndiye wani munhu anobvumirwa kukujairira. Uchinzwa mushe kuti wajairirwa naye. Yes. Ndiye wani anofanira kukujairira iyeyo. Ukaona usingade kujairirwa nemudzimai wako, makarasana. Because munhu ega ane munhu akamujairira. Kana mudzimai wako asingakujairiri, kana murume wako asingakujairiri, unojairirwa naye. Yes. Okay. Kana usisina time yekuspenda nemhuri yako, uri kuspenda time nani? I think I'll continue this next week, because I want to speak about misplaced energy. I think some 4 or 5 years ago. Yeah, some time back. Ndichitaura kuti ukaona munhu asinga chafari newe, usafunga kuti afari. Chitanga kutsvaga kuti ari kufara nani kana kuti ari kufara nei. Most people vanodivert energy yavanofana kunge vachipa maspouses avo elsewhere. Yes, they disperse their energy in other things. Unomuona akasimba so energy yese anoisa kugym. Aka find a gym as therapy, as a replacement for the time they must be having with their family. Vamwe anoziva ma players eka team kari ku division 2 anovaziva vese by name. Waka divert attention yake kubhora. Yes. Auna chaonomudza chebhora nema transfers neanokocha Swansea. Unoziva Swansea here. Anoziva coach weko. Anoziva zvese izvozvo. But anogona kutadza kuziva birthday yemudzimai wake. Zvinhu zviri common zvaanofanira kunge zviri zvinofanira kunge zviri pama fingertips ake. Anniversary yekuti takachata nhasi haazivi.
asi anoziva kuti masemifinals echampions league autambwa rini. Akamisplacer energy yake yaanofanira kugaisa kumarriage. Madzimai vamwe vacho vanomisplacer energy. Dzimwe nguva haisitombori nyaya yecheating, hapana kana mumunhu, but pane zvinhu zvakaisirwa energy. Anoisa energy pama-DS zviya zvimasopu zviya, anoziva nyaya dzacho. Kwakati kune yakati, kwakati kune yakati, ninge akazodai souya kudanana nauyu, avamufundisi anozvigona zvese izvozvo, but haazive anything about the husband. Makarasana, you need to find each other. Do you know that Abigail akanzwa kuti Nabal atuka David? Haana kuti ya musiye adzemugwe naDavid ngauya apedzerane naye. No. Wakangosimuka akamhanya akanointercepta David muroad. Akawira pasi neuso hwake akakumbirira Nabal. Yes. Akaseva musha wake murume asingatozvizivi. Saka part of the first stage of finding each other, kutanga kukavirana. Wakazviona here kuti kazhinji kana muchinge marasana, unotanga kuitirwa zvakanaka nekuexpose mumwe wako kuti vanhu vaone kuti stupid. Unozvida chazvo kuti vana kwari kupizva kuti matano here tinosvika pakutorara asati asvika. Unozvida kuti vanhu vazvione kuti anononoka kuya kumba mazuva ano. Exposing your partner. Stop exposing your partner. Ndo chekutanga. Kana uri Abraham ukaona kuti Sarah pana zvaruda enonokavira. Cover the weakness. Yes. Kana uri Abigail ukaona kuti Nabal ari kudai so enonokavha weakness. Usaitirwe zvakanaka nekushare ma-issues kuva. Because vanhu vakazvidiscover kuti unoitirwa zvakanaka nekunyaya partner yako, vanoziva zvaunonida, vanotanga manje kuchikubatsira nezvimwe zvavakaonawo vega, vanotanga kuchikushera, zvotanga kubuilda a bigger rift against between you, and then you won't find each other again. Divorce comes later. Next week we'll continue. And the next week we'll continue with misplaced energy, so you don't want to miss that one day. So Bishop, how do people get in touch with you? Where can they find you? Okay, Chechepa phone, you find us on +263 773 115 025. You know what, please add, and then you'll be added to our WhatsApp groups where we also minister the word of God. And then this Saturday we've got a couple seminar about Cheltenham Resorts. I think we'll continue about this, finding each other again. You can get in touch with us by number that are Taura, and then we assist each other. Then on Sunday 9 to 1, Thursdays 5 to 7, and then on Saturdays 1 to 3. New Fantasyland opposite Eastgate, Kana, Robert Mugabe, and Wayne Street. Thank you so much. Alrighty, so this has been Soulful. Thank you so much, Bishop. It comes back your way next week Tuesday. We are Star FM, sounding good all the time. It's 10. It's time for the news.